encourage them honestly uchivaudza that you know what, my feelings enyu are important vana vangu, but and we take them seriously, but nesuwo tine mafeelings ofuti, we have to go tichibetserana, ngatifambei tese vana vangu, nenewo ndine mafeelings as well. Handingasacrifice kudzokera mumarriage yandakati handichada nekuda kwokuti mafeelings enyu vana vangu, even though tichiunderstand you really enjoyed kugara kwangu nadhedhi wenyu, but inini ndasingataenjoy vana vangu, so understand that. Put their feelings into words. Vana vanoda kuti vazive mafeelings avo anga ari mawords. Antoana. So I can see that you look like you're feeling sad, vana vangu, right now. You look like you're feeling sad. Vanoda kuteererwa. Kana vachitaura usafunyanza meso nyatsovateerera. Mom, why not just go back and stay with Dad? Ignore him when he's slapping you. I understand that you think it's that easy, mwanangu. Pandinorohwa payano zati hatiri kutaura zvakaitika kudhara, handichada zvekurohwa mwana wangu. That's why ndakabuda handisuzogara nomurume uyu. Zvinhu zvisei, he's still your dad, respect him, but come on, Antoine. My feelings avo, make sure they are legitimate. You legitimize my feelings avo, sure, my feelings evana vako uri kuvateerera and you're taking them serious. Vana ndozvavanoda. And tell them it's okay to feel unhappy when they feel unhappy, but also it's okay to feel happy and excited about the future. Uvaudze zvaunazvo vision, even isingaiti kuti vana muda kuti kuzotenga zimba zihombe, dzimwe dzenguva I hope ndichazowana murume anondida, wandichaita zvinhu zvese naye. Vana kundogara ndichivaudza, iko zvino vana vangu kana ndazoroora ka, ndaroora munhu wandofamba ndakabata ruoko, munhu wamaitora kuti dhedhe zvecho vanomuda. I'm not saying ndasingadi mai venyu, but tatisina that inonzi chii, that soulmate thing yokuti you can, because vanhu vazhinji munodivorce ka, munobva mabvisa faith yese kuvana. Vana vazhinji vakazvarwa vakagara nemadivorce havadi marriage. A lot of them believe marriage is crap. Marriage is not crap. Marrying the wrong person is no crap. So vananga vazviziva, you know what, pandakaroora namama yenyu ndandichiri young, ndasa ndaziva kuti marriage inoitirwei. Tell us, daddy, marriage inoitirwei. Give them an opportunity to ask you that and explain. Marriage inoitirwa kuti ugare nemunhu waunodisisisa, muchinzwanana, muchicommunicata, munhu wokuti munoita majokes muchiseka, kwete munosadza rivairumba ana anofonera mwana akusei, we want to the remote. Tsvakana uri munhu anofarira zvegym mwanangu, tsvaka musikana anoita zvegym, modanana muchiinda mese kugym mwanangu. Zvokuti mai vanomboenda all night prayer, iwe uchienda all night club, all night prayer. Tsvaka munhu wamunoinda mese all night prayer, tsvaka munhu wamunoinda mese all night club. Kona mwana achizvinzwisisa izvo, vana vanzwisisa. And be very very sure kuti unovaudza chii chakaita kuti murambani. And when you do that, make sure you don't repeat that mistake with a new partner. Vamwe venyu vanoti baba venyu vasingandirespect, and wobva watodaro usiku ihwouye nerimwe zirume risingakurespect. How do you know kuti murume hakurespect? Ukaona murume anobvuma kuuya uzorara pamba pako asati aintroducewa kuvana properly, achizati hafa akakuroora, iye hakurespect. Murume chachai anobva kuvanhu haauye pamba pane mwana achizati hakuroore. Hapana munhu a good dad anoda kuconfisa vana veumwe munhu. Ina zvokuti ukaona watondintrodusa kuvana vako shambarika, you are in for the wood. Ukaona ndikauya ndongovati ndiuncle, vamwe vanoti haingouya kumba vangu vanenge varara. It's very stupid. Vana vanozviziva kuti kune murume apinda. It's very very bad. And vana havadi kunyeberwa. Vana havadi kunyeberwa. Inini vana vangu ndichagara 4 years ndisina kana iwe, don't lie to the kids. Vana ngavaudzwe mom will date at some point. Hauvaudzi kuti now, vanoudza kuti mom vakasangana nemunhu tomorrow, the right person, mom will date. Usanyebera mwana. Vamwe venyu munonyebera vana, I will never see a man, I don't want to see a man in my life. 2 weeks later unezimimba radokura kudai, 3 months later unezimimba radokura kudai.
Mom, what happened? What doesn't go accident or one of them? Yakamira, whatever, we have some sort of ocean. No, Vananga was the future. Opinion would enter and it's very, very likely could have a future dad somewhere there. Vanano Bunza, Vape, opportunity. Saka the director goes in the road. Oh, no, Nandi. Oh, why would I marry someone? And hey, please, God forbid, I don't want that. Saka the director marry a pocket man. Oh, yes, I hope you'll be rich. Hey, imagine if he's a millionaire, he buys you a Ferrari. Yeah! Shana Zifara. Saka the director, Vananda assurance. The new person in your life, Marco, is he real? Is it gonna make you happy? Mom, are you gonna be smiling all the time? Will you be going holiday? Oh my God, yes, I want to marry someone who will be taking us holiday. Will be taking us holiday or will be going holiday with. Really? Vananga vasani kuimagine. You'll find that zvimwe zvamusingazivi zvinoita vanaka kuti pamunenge makadivorce papa any man anotaura newe is a potential stepdad. Havakuvudzi zvavana vanoda kutoziva is he the one. Iwewe vananga vanogoziva iwe colleague. No. Any man, even phone call. Zvana zvangu zvazvada kudzidza sisi misi wechikomana chachiri chisitende mama vangoti phone. Dad, I saw mom's phone. There was someone who said, hey baby, don't tell me son. She's free to go now. Your mom decided to move on. And guess what? She's still single now. Vana vano, my way. Mwanangu oda system kundibudza everything that mom does. Kids are very smart. Why don't that? Mom looks very troubled. She just goes to her bedroom and sleeps. Trust me, she's not on the phone. She just sleeps. It is stress guy. Vana vano she pass information to other partner. She pass information to other partner. Don't encourage it because unopedzera wazvistresa unopedza vanokufeedha neinformation. So ende zvinobva zvaita senge uchiri kuda munhu wakasiya wewe. This is what I'm telling you now. When going through divorce, make sure you've decided and you know where you're going. Because vana vachada kuziva where they're going. Offer them support emotionally, physically, even financially. Support vana. Lastly, iwewe iva healthy, iwewe nyakudivorce wacho, be healthy. How do you become healthy? Shamari manyakujim, divorce is stressful, kunza isusu. And kana uchibula divorce nokuma next week ndendaroora. Unless you're stupid, aunorora zvesure. Because kune anonzi mabounce relationship. Unofanga kupinda uchiziva kuti ndinomuda here munhu. Anondida here munhu. There's a difference kayekuroorwa nemunhu waunoda nekuroora munhu waunoda. Kana kuti asingakudi. Pane zvinhu zvakawanda kapa. Zvinhu izvozvo vanhu tu ndogona kukupimba iwo ndichikuda asi usingandide. Kana ndokupimba iwo uchindida asi ndisingakudi. Just because ndakupimba zvoro ndokuda. So dzimwe dzenguva ndogona kukupimba iwo ndichikuda asi usingandide. Check out une liwe yekuti uchazondida pamberi apo. Kana usingasofa wakazombondida. Dzimwe dzenguva gara hako warega kupinda because unoenda mupaper 2. Vanhu vazhinji vari kupinda mupaper 2 vari kudivorce vachipinda mupaper 2. Yezi munhu ravava naro. Dindingwe ravava naro. Unopinda mupaper 2 yedindingwe. So ndozvandandichiti ndishare nemwe today. Be very, very, very weak. Iwewe seek help. Pane mazuva uchatomboita stress. Divorce. Noita stress chama. Stress chacho. Go seek help. Varume ndo pavanokuvarira vanoita varume vese vazhinji ndo vanozoita mastroke ipapo because varume hatina tsika yekunotsvaka help. Vakadzi vanyari mukadzi akaona zviri mustairs even midnight anofona. I'm feeling so down. I think it's because of the divorce. I feel so down. Anotofonera nhamba dzedze vachitofona. Vakadzi vanofona even pastor anofonera pastor. I feel so down. Varume rinongotora doro. Sengero munana Europe rinongotora doro. Guys, handekupawa. Harisi kutaura kuti stress ngoti handekupawa timbonoti car 1 racho rinopedzera 50. Apa mari iri kutobva imari yanga ichifanga kubhadharira vana chikoro hevi iri kumwiwa mari iyoyo. Gambling richinda rinogambla richiruza zvikuruza zviye. Richidzoka rava nezvikwereti. Rodzoka rine hasha. Pamwe rodzoka rine hure. Rodzoka rine rimwe zigadzi. Rodzoka rava nesiki. Varume ndo patiri more vulnerable padivorce. Usually varume we don't survive divorce. Ndo patotanga mabhadha.
varume they don't survive. Kanchiti we don't survive divorce. Tarisa varume vese vakadivorce uone kuti vakaimprove here after divorce. 90% yevarume vanodivorce. It's a way down. Kana vaive mamillionaire vadova nema1000, kana vaive nema1000 vadova 0. So look after your health. Get help iwewe. Health yako ndio yakakosha sere. When you're healthy, you smile, you glow. Ulava ndichikuda mudivona ife ngati 2 years ndenda vane mukadzi iwe kunze kwakaipawo. Ulava kuti unoti 2 years ndenda dorora. Ulava uchikuda mudivorce uchidivorce. Oh. Nemanakiro ndakaita ya ndiri handsome. In 2 months ndenda dorora. Ndenda nomukadzi iwe. It's not that easy. Don't understand shame. So be very, very, very careful. Vana vanoda a good environment. Kana iri change, tell them in advance. Tell them exactly where you're heading. Vakatsamwa vakazvirovera, no, Mom, I don't want you to get married again. Listen, my son, listen. Remember when I divorced, you were not there. Remember when you were born, you were not there. You came. I make decisions. Don't fight them. And tell them it's still okay to live it. Unless the dad is abusive. Tell them it's still okay to be a dad. Okay, it's fine, mwana wangu. If you don't... Usina kuramwa mkati. It's fine, mwana wangu. Kana usingade kuti ndite mumurume. Panchaita mumurume. Then you go and live with your dad. And visit me weekends. If, trust me, that statement, tacha mwana. If your house is friendly. Pero mama magara uchitoboa utoudza mwana uchanogara nadidoko. Mwana anokuza, thank you mom. Bye. Can I go today? Izvi zvinoitwa nesu tinoza kuti mamangu muri right now vanangu vanomboita kwa mama voka. I can assure you havamboite 7 days. Dad, can we come back? Ndona. Ende pavanodzoka unoona setup yachinja. So ndozvoda vana izvozvo. Vachidzoka, let's go for a walk, guys, let's go eat out. So whoever asingazviite izvozvo anongoona vana vakungoenda kupi kune kwazvinoitiwa. Same nemarelationships. Kana munhu aine magirlfriends maviri, girlfriend isingaite zvimwe zvinhu ndo inongogara yakangosafa. Wakanga waona kuti iwewe murume wako ane chikomba, ane mukadzi umwe kunze, make sure, try to make pamba pauri papo paite senge pemuka, visualizer zvaari kuvinga kunzoko wozvipinza mamako. Trust me, this method will work. Wakaona iwe uchifunga kuti murume wako partner yako yava nechimwe chikomba kunzoko, gadzira chikomba mumba mauri momo. Iyi yanda kutaura iri deep man. Wakaona kuti boyfriend yako inenge iri kukuchita iwo, before anotsvaka kuti ari kuchita nani, find out if he is happy with you. You don't need to find out who they are cheating with. Find out why they are cheating. Ndatoona vamwe venyu munozvisitedza nomunotsvaka kuti ari kuhurana, unoona maiwe panga achihurira pacho, maiwe bhedha wacho vakomana imba single mother. Vamwe venyu munotodzoka matori neBP, vakomana mukadzi ari kuhura nemurume wangu manakiro akaita kuda kuzviuraya. Find out why. Find out if they are happy. Vamwe venyu munoda kumanya kunotaza kuti murume wenyu ari izvo pamubhedha makaisa tsono, mubhedha wenyu uzere tsono, usha kuti sei murume wangu achinovatawo, chinovata kusango. Bhuzi mumba macho mangofanana nemusango wana. Kana mumba makafanana nemusango, murume anovata musango. Same applies nevakadzi. Vakadzi vanohura vakava. Find out kuti mumba macho zviripo here zvinochengeta munhu anoda kunohura kunze. Andona. Mukadzi wako ari kuhura because mumba macho maurimo mamuchina bonde kani. Riri kuitwa here bonde mo. Ibonde svino here vati rongo rangu vajojojo. So it's very likely kuti ari kunohura ari kunoitwa proper bonde. Saka bring proper bonde mumba rather than going to research. Unozvura ine BP uchinotsvaka kuti my god. Oh. And usually inenge ichingori attention chete. Munhu anongona kuhurira because of attention, especially vakadzi.
vakadzi vanotiurira because of attention. Zvimwe zvizhinji zvinotozongouya zvacho. Mukadzi anotiurira. Unoziva vanhu vanotikwirira vakadzi vanhu vakaita sei? Munhu uya anongoti you look good. Basi stopu. Munhu uya anongoti oh you look yes. Mukadzi wako iye ane dumbu rakakura kudai so pane rimwe zimunhu riri kumunyebera. Haritombosi kutaura chokwadi, riri kumunyebera. You look so wonderful. My God, you're my queen. No, I'm married. Is he happy? Is he happy with you? Is it? Iro rokuchiita songe kwe. Rinozviziva. Unoziva varume vanohura unoziva. Vari kutadza kuchengeta vavo kumba. Basi rume rinohura zvaro kumba kwaro risingati queen kumukadzi waro. Pamukadzi wacho inongori seko so. Iro rinohura iro ukaita sevarume vazhinji vanohura. Ndo vari kunyima vakadzi bonde mudzimba. Vanoita bonde riri crap mudzimba. Wakaita sevarume vazhinji vanohura. Macompliment ero vanoita. Unoti, is this a weather report or it's a poem? Achitaura neso. Wakavumbiwa. Mutsipa wako nenge bhedza ramambo. Mumba make chimbudza. Wakamboguma wokuudza mukadzi wokuti bvudzi rako rakakamika, wivhi yako yakanaka rini. Ndagara naye kako. Saka mukadzi wako achanokuudzawo nerimwe ziNigerian. Oh my queen, do you want tea or coffee? Kubasa. Vakadzi venyu. Paya vanoti I'm running late. Vanoona yakaikwa coffee. Vachipaka mota mui vanoona coffee yakaiswa 2 sugar zvese nekabhiskiti paside. Nerimwe zirume iri. Iwo wakagumaitira murume wako mukadzi wako coffee rini. Komvura chachangodziisa mvura yemutabho kamunhu. Wambodzisira mukadzi wako mvura yemutabho. So zvimwe zvinhu unongozviziva kuti zvinotongoya zvakadini. Vabvunzei vakadzi vanokudza. Nemwe wakadzi. Iwe small house kai. Murume wako akaburitsa mweya ka. Anoziva murume wako ane chigwere chokuburitsa mweya. Unoziva? Unoziva. Anogara achiburitsa mweya womurova negokora. Makabuya kuno uzonditsurira here. Handiti. Small house inoti baby. Hauna kukuvara here. Baby. Hauna kukuvara here. Ndawa mweya wabuda. Are you okay? Hauna kukuvara. Iwo uchiti akaburitsa mweya kuti bye guys. Yapedza zvako. Small iri kubvudza murume wako kuti hamuna kutsemuka here paanoburitsa mweya. Iwe murume wako akaburitsa newe murume mukadzi wako uyo masagara wako akakurisa. Murume anovazi achakwana here muri wako hani? Can I touch? Can I feel them? Iwe kuti fambana namazigara wako kunewo mwari kuti can I feel them? Honey, can I feel them? I'm married. Okay, I just don't want to feel. Iwe kuti fambana mane mazigara anenge ngoro. No, zviri paseko so. Izvo zvingotendera like this. Dziri kurogwa matumbuko dzichitiza zvichienda kwadzorogwa matumbuko dzichitiza like clockwise. Ndo life yacho. Perfume chaichai. Fa. Wozoona mukadzi wako ine mwe vakadzi kuti kunesisive unoza dzimwe dzenguva so. Unospraya maperfume nemo kupedzisira waisa neyogurt pabody. Uchienda kuchechi. Kana umuso unosera pamba perfume yacho autombozi inogara pai. What you're actually saying is this. Psychologically what you're saying is this. Mumba ugere nedangwaza. So you don't need to look good for this guy who is in there. You want to look good for those guys at church. Those vanongochitaura indirectly. Indokamboona umwe munhu anongomuka makuseni achiisa makeup so. Murume akachifunga danira somewhere. Murume wako kubvunza kuti what are you doing? Where are you going? No baby, ndambo kunakira womuno. Try it women, try it. Usazoni makaudzwa nei? Try it. If you're married, imbomuka ugeze uchene chako choita singorunda kumashopa. Usina kunoenda. Urozisketso kuti bam shot kuti ga. Murume wako kuti asi kune kwaroda kuenda. Kune kwaroda kuenda. Unozati maZimbabwe sinoti munhu akageza unoza muZimbabwe uroda indepi. Hazona muzvinzwa. Mazimba. Tatiwa nesisi tinoteka tokura tine ubaranzi. Munhu akamuka akageza zvikanaka uno where are you going? Akakuudza kuti munhu wese anongogeza achienda. Unoda right now ndakageza like this. Handinambobuda muno ini. That's how I dress in my house. Don't measure top to bottom. Ndichinwe right now. Ndaspray isemi yake. Ndikaspray Tom Ford. Asi ndiri munhu andambobuda handina kana visitor.
Make it a habit. So dzimwe dzenguva unoona munhu so achibva kuchechi uinde musindi so ungati achigeza makeup so ungati ageza mbambaira singe kuita redi kuti singe munhu asuka vanozamba mbambaira dzekumusha dzedze ukadzisuka zvidhichirosara no kana wakurara pepe. So varume vano you look good kunze uko uya mumboti gava kana vabva kuchechi vatarise vakadzi vanoti rimwe zidhezi kuti gava rinoti bha rakadai so ndo mune murume waunogara naye permanent. Vasingagari newe permanent vari kuona ka lovely lady vakarova tight top. So sometimes kana une munhu wanodana naye that's why vakadzi vanozozvidzisika because kana ndiye munhu wandodana ndokuti veveni mbonipfekerawo zvetight ndinipfekerawo t-shirt inoti bate but wakupfeka zidhire zvokuti gova handiti vanhu. You are trying to cultivate understanding. You know that this understanding and yakanonoka kuuya. I don't know. If I understood love the way I understood now, ndichiri my 20s. Then ndine mu perfect marriage because mufungo wangu wakato ndandakadzima. You know what? Many people look good for church. A lot of you ladies, you dress kuma weddings. If any, you need to dress like that mumba. Zimwe dzenguva unozati ndazvo tarisisa munhu ari kuhura unless ari ma extreme. Tarisa mumwe munhu ari kuhura ari kukutorera murume so. Wotora hembe dzakapfeka idzodzo wodzipfeka kana muri same size. Amire wakamukunda nekure. Trust me. Tora matights akapfekwa nemunhu wawana achifamba nemurume wako umaise pabhodhi yako apo izvezvo in your brain unoziva munhu awakambohurirwa naye nemurume wako. Tora hembe dzaiva akapfeka upfekewo. That's the only difference. Dzimwe nguva garo charo une garo rakakura kudarika rake wakadhonzwa wakatopenga zvako but iwe kana uri mumba tora pindai mudzimba dzenyu idzodzo mutore hembe dzese dzimwe dzisina basa rese mazipija mamwe mapijama munorarama munorarama makapfeka tracksuit wotochidzingirigwa wakapfeka tracksuit ungatidzokurota tachimhanya because vata wakashama famba wakashama kana une murume wako zitauro kurura famba wakashama. Murume ngaafile guilt paanonohura so. Do you know what varume vese vanofila guilt kana vabva kunohura? Nevakadzi vanohura vanofila guilt unless vazotsva pano hanzi nebhaibheri mwoyo unotanga ukaita chitadzo so hane yorova titangouya kuuk tikatasa ungotasa kusvika wazojaira manjero zvoti ava vatadzi chaivo nyangwe kudo wakudokwanisa kudownloada pono uri muchechi newifi yemuchechi madhimoni azozara pauri manje wakwanisa kana kudownload foni yako ine gospel ine nziyo dzechechi ine dzanampofu ine pono ine foni inodzima kuti kufriza kudai ingatadza nekufriza yakazara ine pono zviri kubva foni dzemakristu ine 5 gig pono. Unoona achitotenga mukristu achinotenga ndoda foni ine memory. Hapana bhaibheri rari kudownload apa ine bhaibheri ndo nhau iripo nhasi ndoda kudzati nzwisisai kunoko ndangoya kuzoita live kunoko bhozi ndabhlokwa futi hai ndadova ndonga kuzuka kutondiziva anongoblock ungopa main account yangu and ndokune mafans angu akawanda ndokune vanhu vanondifollow but this I will share kupage so vanongondozondiona kupage. So if you're not following my page start following my page now. YouTube I'm doing a screenshot of this ndoisa kuYouTube so you're safe guys. Tambotandara nhasi mondipa mamwe matopics kazvichida but inoyi I hope ndabetsera makawanda but madzidza zvakawanda kana musina kudzidza muchazodzidza next time. Garai nevana venyu zvakanaka. Make sure vana venyu havasi kuexperience mabig changes in life. Vana havadi change kana nesu hatidi change kubasa. Imbocheka kubasa kwako right now
vangu yakati okay matables akufesa everybody now takupedza basa na2 but munhu wese ngave kune na8 magwadzigwa unoita nazvo zvinokuiritira zvoko pamwe vanotoresigna. From now onwards each client yaunenge wapedza kutaura naye nyora pasi zita rayo uchidiwo dhinda vanhu havadi izvo change inongorwadza basi. Same applies nevana. Vana havadi change yakanyanya, so if you're divorcing make sure it's as smooth as possible. You don't change much of their routine and you do it without changing many things all at once.